Hello family, welcome back to my channel North Media TV. Can I first time yako kuya pa channel, please subscribe, like, comment, share. So let's get into today. A theater room is being prepared. A theater room is being prepared. Imba inovhirwa vanhu operations hanzi iri kugadzirwa. Ndini ndiri kuenda musi wechitatu ndakanzi chibereko changu chine cancer. Clap hands for Jesus. She is saying that she is the one who is going there. She is supposed to be operated on Wednesday this coming week. She has an appointment with the doctor. You will get into the theater room. The doctors will do their job. In a period between March and April 2024, there I see complications arising from the operation. Hanzi muchaenda henyu kunoparetwa vanachiremba vobata basa ravo zvakanaka, motobuda asi gore rinouya muna 2024 kunana March April pachaita matambudziko achakonzereswa neoperation iyi pamuviri wenyu. I'm seeing you going back to the doctors. Vaona madzokera zve kunana chiremba kuya. But there is a grave Paita guva in the month of July 2024. Muna July 2024. A person looking exactly like you Munhu anenge imimi is being laid to rest in that grave. ndiye ari kuvigwa muguva iroro. That is the vision that I'm seeing. Ndo chiono chawaona mumweya mutsvene. Ndibatsirewo prophet. Ndinokumbira kuti mundibatsirewo prophet pamusoro pekenza iri muchibereko changu nekuti chiri kunzi chiri kuda kutonobviswa musi wechitatu chaiwo ndibatsirewo prophet. She is pleading for your help, prophet. I'm not saying don't go. Anza handina kuti musaenda kuno operatwa. It's a good decision to go and see specialists. And we urge people to go. Zvakanaka kunoona ana mazvikokota uye tinokukurudzirai kuti mupote muchidaro. We are not against medication or seeking medical attention. We are not against that. Chitendero chedu hachisi kuti hatifaniri kunotsvaga kurapwa, tinozvikurudzira. You need to confess. Ndinoreurura chii nhai prophet? Handina zvekureurura ini. What exactly can I confess, prophet? I don't have anything to confess about. You need to confess. Hanzi munofanira kuti mureurure. Handina chandinoreurura. I'm just getting the word from God. Hanzi ndiri kungodzwa soko iri naMwari. I'm just a messenger. Tireururai murarame makore mazhinji. I'm just a messenger. Don't be offended. Musati kumuprofita kuti chii nekuti ndiri kungotumwawo naMwari, ndiri mutumwa pakutaura soko ravanzi vataure nemi. Where is your husband? Because there is a grave. Hanzi murume wenyu aripi nekuti vari kuona guva. Akashaya. Okay. Clap hands for Jesus. How many properties did you inherit? Dzimba kana midziyo yakasiiwa senhaka zvakawanda zvakadii zvakasiiwa nababa? Vakasiya dzimba 3 nemota. Iye zvino ndasara nemota 1 yakafa, Land Rover. Ndo yasara. Dzimba ndasarwa ne1, dzimwe ndakatengesa. The husband left with her 3 houses and some cars, but as we speak right now, she's only left with 1 Land Rover. You need to confess. What were you doing with a piece of cloth to witch doctors some years before the death of your husband? What were you doing? Murume wenyu asati ashaya, pane pamakamboshanyira vanang'anga muine hembe yamanga muinayo. Murume wenyu asati ashaya, hanzi maiitei ikoko?
hongu ndakaenda kuMozambique ndine hembe yake. Murume uyo anga anyanya kuita chifambi, saka pane shamwari yangu yakandiudza ikati mukaenda ikoko zvese zvaari kuita izvi anosiya, uye anga asisauyi kana nemari kumba. Saka ndaenda ikoko ndakaitirwa zvandakaitirwa. Yes, man of God. I went to a witch doctor in Mozambique. I visited a witch doctor in Mozambique with a shirt belonging to my husband. I want to help you. Varuda kukubatsirai munhu waMwari. Ndaenda ikoko, n'anga iyi yakandiitira zvaikandiitira nehembe yemurume wangu. Saka yakandibvunza kuti unoda chii? Ini ndakasarudza kuti ngaafi. Man of God, I went to see a witch doctor in Mozambique with the shirt of my husband. The witch doctor asked me what I wanted exactly about my husband. So she decided that it was better if the husband was to die so that she would inherit all the properties left behind by the husband. Thank you, Jesus. You need to confess. Hanzi nemunhu waMwari munofanira kureurura. The witch doctor took the cloth and burned the cloth with some magic. He said, N'anga iyi yakatora hembe yababa ikabva yaipisa nemushonga. Ndizvo here zvakaitika? Ndizvozvo. Television. and you were told to pick 4 pieces of ashes. Hanzi makaudzwa kuti mutore zvidimbu zvemadota aya zvinokwana kuita 4. Ndizvozvo zvandakaudzwa ndakatora. And call the name of your husband and throw to the Zimbabwean side. Makadeedza zita remurume mukakanda kudivi reZimbabwe madota aya. Ichokwadi ndo zvandakaita. 3 weeks after that, your husband crashed into a lorry and died. Masvondo 3 zvichinge zvadai, murume wenyu wakaita tsaona wachibva wafira ipapo. Ichokwadi vakaita tsaona vachibva kwaMutare vakabva wafira ipapo. How do you feel today? Hanzi munozwa Since you wanted the property, how do you feel? Are you enjoying the property? Nemari? Iye zvino ndinonzwa kubatikana nekuti handisisina chandinacho, ndakapedza kutengesa zvinhu zvese ndichiti ndiedze kusumudzira bhizinesi rangu, asi hapana kana chiri kufamba paupenyu hwangu. Iye zvino handisisina kana chandinacho paupenyu. She doesn't have anything, man of God, as we speak right now. She is feeling very negative and guilty about her acts. You need to repent. You need to confess and repent. Let's say that if suppose that your husband is here today, how many houses would you have? You would have more. But just it's being greed. You just thought that if I eliminate this person, then everything else will be for me. You cannot take gift from this one. You cannot take. You can take his jacket, but you cannot take the gift that God put in him. So you can kill a relative because he owns a shop. But 3 years, 4 years down the line there, we will come to the shop, we will see the shop empty, even closed. You can kill a relative because he's having a fleet of cars. That doesn't make the gift in her come to you. Don't kill each other in families. When you see a relative doing well, go and support and pray for that person to have long life so that you can benefit. Zobatsirei kuurayira uyu bhatya rake. Ukubulalela umuntu izinto zakhe. Unogona kuchiwa bhatya rake umuuraya
tikazokutarisa 2 years tinotoona kuti bhasiketi rachoka kana kurisonesa chaiko rikadonha bhatani hauchogona. Saka tinourayirei munhu une chipo chake? Chionai kuti padzimba dzakasara masara nechi ne1 kodai anga aripo dai maane dzingani manje pamwe maakuteni handiti? Haleluya. Tingauraya hama nekuti ine shopu, tichiona shopu yakazara nezvinhu, asi patinozodzoka 6 months tinoona shopu empty because hachisi chipo chako, hachisi chipo chanu. Unogona kueliminate hama iyi uchiti ane motokari dzakawanda, but tikazodzoka 3 years tinoshaya kana vhiri chairo remotokari idzodzo idzi. Hachisi chipo chanu.